ufuna ndikathi inini manje lufungo ndokudokinya takwatafadhali manje washwe indoba naenda kuindustry yekosa kabisa wanatoa mafuta yangu haya nakapewa hayayo mukabodi basi ndokutokutoa ngozo ni mabodi kavale sini ndaraita zibogeri yemabodi wakasikabodi maplastic bali egezo mabodi ushiwache sana ndakawandatu mafuta yana ndandile mukakichini kakalipo kakali sege kumwe side ndoba ndasikuwa ndaisa kabodi ukaenda peza kuzoa mafuta yako upe zokata uwazie koba ndakudoba ndaenda basa kuyo ndazoka manheru ndioninia bodo ya wakufika pasi wakati magirazi aya ese mafuta aya nemishonga yakaitushonga tikapata muti ndokolo vapewokuvenga nazvo kaisabvukopa tokubawa chikokope magirazi koba ndandikati azisinonzezva takamudhara zviya mudhakazokokwaza tikati mukoma basa yake handina kuona ende musoro chokuda pani ndakatoita kuti kana nemunhu wakamboti uyewo kuno kupinde basi tatada kwenda towards Easter takuenda kumusha ndio nateka mazuva atamukoma aya ngati ngarikomba one akakadhapo akauya manheru ichapedza kubika sadza ndanomupa mazimu nangabva kuskulu auya kusvika basi right ndikati mukoma nyaya matawa yatekesa imono zeti mabhodho aya ndatoisa muno mukadzi yemuno tikudzoka nawo paEaster panapa titi kwenda kuse Friday wanga kuse chitatu koba tandoenda ku Friday koba tandoenda kumusha iwo kana ndiyitowaona umwe mitambo musazorombewo musazopate mushonga nekuti mushonga wakanyanga right munamira zapera kuita that way zakutawe manje kutaka that way mambo yetu na mwana warande mumeka makambofamba ere muti uchiwasa mwana chi inini ndakafamba kusika pe endikana dauzi ndakafamba kasika pe nangamashi umakafamba kasika pe ukanzi apane uchembu kuda mai pako iye kana iyo kada kushuka kufioni I don't want kana kadai kuti paine mkomana panapo ngozi yo uyu makamuti kwendenda nakufamba nayo ungumutawa takalamba mshonga uyu akazotobvuma kumwa uyu angazotobva kutoya zvinezvi in the present moment ndiwe utakaenda namukomo uri panapo neuyu uri panapo because akali mukomo iti muchinde iye aiwa toitakazi hayi uyu ngoye woni ndibhuru wangu andasi anokuto mukomo iti vanotanga ndibhuru wangu ngoye aivhaya mshonga yasi hapana kana ivi neshinda hapana indapedza nyika yese kufamba zomunhu vatotanganyanga inandikudzidzwa mangu nezvachizvo because pamwana wangu hadzina kusenza kana nanasi kana mine ndavo tiende kwanenga katishatika mushonga muzungu ungotambira mukabationa vaimogoti hatambirika saka ini ndakaona kuti inini zvazotaka mbuya uku handimuna mushonga kana kudidimba so takasiyana ngechekuti ndakamubvunza kuti maoko angu aya aiuta akazi iwo haune mushonga pabhozi mushonga wakaenda kotora ibva waenesa nekuti ndakaudzowa kunenge ngaizvozvati mushonga wenyu wakabva kusenza kudii from that day kana kuzotosenza kwandakaita ndizotopoma kwatofira makore nemakore kuzosvika pakuroora handina kuzokopera kuti mushonga ndikutotakatsokwa ndiwo handina kuzokopata pati mushonga kuti ndakadapirwa example eni musika wacho futi tandoti wiki ngacho ndadobva kuisa kwachoko ndabva kuendesa mushonga yako kwamanesa ndakawa ndandoya kupimwa ndapinzwa basa ndiwa ndapinda basa pakakuine bhoka yake hosbon camp kudhara ine ndakatogwa ngeamtagin bombas ndiwa ndapinda bhora ndatowa kana kupfanyira kwebhodho kwiboko kakwanisa ibasa uyishandionesa basa koma makaenda kamamazura mati akakasara ipaigara kamazura dandazora zvakafana nenhumbu vamwe nhumbu inopanda ne1 day asi unoenda 6 months unoana nemukadzi that nhumbu inopanda nechii ne1 day asi unoenda 6 months usiku sine pamwe aiona pamwe unoenda 6 months unoana nemukadzi asi nhumbu yakadii yakabata kani saka ndinozokuti
Ndizwa kudhara wakazora kawanika. Kawakazora kachoka ndikoti. Imwe zvese zvobata kuzopata kwendongo poto rechi. Zvazvisina basa. Yonga wacho sei. Yonga wacho. Huko wako sema kore ayese. Wacho sei. Ndikaye zvaka zotaka kuti vanzi iwo hauni apane problem ndine baba wako nyanga kaka. Ndio pakazobvunza pale kana kuzoisa. Ndanga kuti ndifone ndakaipa poti. Ndipo papo ndio pasi baya. Izvaita kubatsirimba zviitira nyaya dzakadai idzi garai pasi nyaya idzi ndaro munokwanisa kuzoona kukosha kwadzo asi dzakakosha pamwe pacho munozoregretin life dai ndakazozviziva kare ndakasongozvita zvakafana saka nguva inenge yaita sei inenge yapera saka ndikuti inini nyaya yamuinapa ndeyekuti pamaiboita zvamaita maiita mega musina chii musina waro saka kuti wamawabhiliva kuti zvamutaura ndo chokwadi chezvamaita zvinonetsa munozova isu chatuda pebosi kuti vanhu vakauya kuno nenge tipebosi kuti vanhu vacho aiva nono chinhu chingachikude pachena tiitese as a family kuti angafamba kwake izvo zvingatimufambe chii tese kana zvaramba kazvirambe chii tese kana zvafamba chii tese chinonetsa sitereki mumunhu inyaya yekuti munhu anoita umbivindo uyanoenda akadai nemhuri yake uyanoenda akadai nemhuri yake uyanoenda akadai nemhuri yake asi ichi manje kana muri pamwe chete kudai muchauvese muri pa hapana ruchasei hapana rukutsotswa hapana rukuigiriza hapana ruchasei saka inini chandanditofunga chachi chekuti makaita wani handiti it's have to wish to so that you can compare amenozanuka zvipazimuka one opinion. Yes, could you already money one opinion, but you need about 2 or 3 opinions. Could you move to decide? Next move to make a sense. And for this tower, you can make a sense, the rest of us make a sense. Then from there, you must go and be come out to Mukasa for it. Sabu. Handina zvakawanda zvinoda kutaura pamusoro penyaya iyi. Sekutaura kuri zvinoitwa nachangamiri ichokwadi kuti vanhu vanyaya haina kutanga nhasi. Ndingati nyaya iyi kuti tizoizive kuti nyaya iri kubata mukati memhuri. Pakatanga kuuya anonzi Chinyani anoita basa rekutora makomirezi achidini. Chino waenda kunotaura kuti vatore komirezi adini. Asvika komirezi Chinyani wakauya pamba pangu pakati daidzai mhuri yese kwani yekwataha ikauya. Chinyani akati varume nhavo iripo ndeyekuti shokwadi komirezi aripo asi ari kurwarisa mwana uyu haasi chinyi haasi komirezi. Wana baba imi pakati penyu wana baba wangu vari kuwana baba watatu svikati pakati penyu imi wana baba ndo pane dambudziko. Handika kunongedzerei kuti zvakati asi tondoda kutaura ndechekuti chitangai maenda kunorapisa mwana mafanira nhau yemwana then tozoita kuita nhau yani yekotora komirezi. Ndo zvakataurwa nakomirezi Chinyani. Ichibva yapfuura iyo hazvina kuwagutsa vese havana kugutsikana nazvo. Pakazouyazve inini ndiri kutaura zvoda iwo wega kwawaifamba pakazouya zvomwe mai vakauya tikavapa varipo vese mhuri. Mai vakangobata zvimwe chete zvokuti chokwadi komirezi aripo asi komirezi hasi ari kurwarisa chii ari kurwarisa mwana. Pane zvirimo zvemumusha zvinofanirwa kuti muri mugadzirise imimi wana vakashataya. Komirezi uripo asi pane chiyo chakahwanda. Komirezi haatambudzi munhu wechii wedzinza rake.
Nekuti comrade ari kutoziva kuti kune macomrade mazhinji achiri pai achiri musango asati atorwa saka hatambudzwe dzinza rake. Saka imimi vana vandati isai musoro pamwe chete muone kuti maita sei. Kechitatu ndo patakachizouya pano pamakazotipa kuti chimboendai panze pane mai vari ipapo. Vakabva vangotaurawo zvimwe chetezvo zvavakataura kuti no comrade aripo hake asi comrade asi ari kudini ari kurwarisa. Ndopakazobata pekuti baba maoko akadini maoko akasvipa. Mumba menyu baba wenyu vane zvavanga vakaita saka tofanira kuti tisvike pamba kuti tigadzire mhepo iyo ndiyo mhepo iri kurwarisa mwana asi toda kuti tikasvika pamba toda kuburitsa mhepo itaure. Hatichaburitsi pane uyu nekuti mwana uyu ari kurwara uyu mwana wakutorwara uyu. Toda kuburitsa mhepo itaure pane umwe kuti mhepo iyi toishanda sei pane zvakaitwa mukati memusha menyu mukati pemusha menyu paigara vana baba venyu ndo pakashata. Then tikapedza izvozvo comrade togona unomutora kana nhasi kana mangwana tomutora asi hazvisiro zvinopedza dambudziko. Dambudziko remwana riri pekuti tigadzire mumusha menyu ndo pandakagumisira kunzwa ini. Saka pane zvamukutaura zvekuti vairi vatatu zvakwavari mhuri kana vasati vagutsikana nazvo kana vaida kuti vangoramba vachienderera mberi vachida kusaga. Asi inini ndaanengowo nhatu dzandazva zvichitaurwa zvinhu zvimwe chetezvo ndo mbooneka ngoda kupangu pana uye paatatu. Sikiria ndini mama vatenda inini ndinoda kutanga kutaura zvakataurwa panze ndozvondoda kutanga kudare ndizvo kuti ndikutaura zvekushanda iri pakataura mama wangu uri panze wakabvunza kuti baba taura ndini wangu tikuona kuti maoko enyu akasvipa pane shokatavanza akasvipa chii chamunoziva baba wakati nini hapana zvandinoziva zvanzi hapana zvamunoziva baba hapana zvamakamboita zvanzi baba nini hapana zvandakamubata zvanzi maoko enyu akasvipa asi maoko enyu zvaakasvipa chatiri kuziva ndechekuti baba venyu ndotikuona usina kumira zvakanaka nekuti pataurwa nyaya yekuromba baba venyu ndiwanga wakabata-bata zvikakutotaurwa zvimwe izvi ndisachaziva kwazi ini nichikudu ndo zvandinoziva. Asi pamusha patakagara tatakagara semusha wese asi tasara turwara. Tatakagara baba mukuru wekutanga ane mwana wake wakachakatika nababa mukuru wechipiri wakashaika nababa mukuru wechitatu wakazotama pamba apa akaenda home. Wasara pamba ipapo ndini ndega nemhuri yangu nababa. Saka wari kuti baba une zvakabata-bata kana kuti wakaromba zvokuta kuti tiri vana vekuti vana vakomana hapana musikana vese vana ivava vakagara pamusha ipapo vakazotama vakaenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana vakasiya isusu. Saka zvakutinetsa ndezvekuti apa mai avava akati ndakuuya vana vakati tisu tiri pano basekuru wenyu varuzo wakaromba isusu tikaunzawo mai ava vachaitawo zvavo isusu wana weduwo nevazukuru vanguwo vachauyawo vachinzwawo sekuru wenyu uyu wakadini wakaromba. Saka isusu nababa takati ayo hatisi kuti noti tinonamata kana kuti tinobeba totoda kuti dambudziko ripere rikutotinetsawo nekuti mwana vangu iyeyu anotaura kuti ndini Shelton Dadya. Inini ndakafira kunyamapanda border post kwa Mtoko. Baba wakasimuka wakaenda ikoko wakasvika ikoko wakazopangidzwa takaenda kuna ndambozwa Changamire vari kutaura kuti hazviiti kuti uende kunzvimbo isiri yako. Inini ndakabva pano nababa kuti tiende kotaura anonzi comrade Barara anobva pahonde saka kurapiswa kuitawo mwana baba wakazodakarisira nditoriwo hama dzangu asi mwana wangu iye achirwara. Mwana wangu unotambudzika asi hakuna kana munhu umwe kwetenyu chigare pasi
ndakaona munhu umwe izvozvi zvauya munomo wakanga watokudaidza ukati no more hatichadi kutaura neinyaya ndizvo hapana kuzotaurwa baba wakabvira kuti hatichadi apo takangoti hazviiti vana vedu vari kurambawo kuti hazviiti nekuti tichazozviwo inini wakabva kuti hatichadi wakatidaidza kwasabhukuti isusu hatichadiba babatagana maita nemhuri yenyu izwai mbuya ndakutaura ndakaitobatsire there was no reason handisi yekuti mimi in the first place mubounganidze mhuri yekwatazva handisi kana maiziva imi kuti vana wenyu hauzikuzvida handisi muri kutonga zvichima muda kushandisa mwana kuti zvamuda imi zviite handisi kuti mukutsvaga reason mirai because hamungataura zvaita kuti mhuri yese maungano handisi muri mataurwa kuti aya munhu ngauye muchagadzirisa zvida kugadzirisa handisi muti aiwa wana wati wasapi aite wana wega kana nesu wana ndiwa nani wana wandakazvarawo nini ewo ndiwa nani wana wacho decision yaunopa pamushandira ndikuti chii aiwa iwo wanongutaurawo zvido zvavo wakati isusu ndisitega tasara pano ambuya Ine mwana aramba achirwara. aiwa anorapa Lokana kumba kuumwe munhu. Unomurapira iko. Anorapirwa kupi? mirai pano mirai Anorapirwa. musati masangana kamabva kunwa mwana munyeperana kana kuronga tunhu tusingaiti tusingashanda. You can't come back to the people who don't have bathroom kuti ngafambe tese tibatsirana. Uye utaura zvanhu wangu wati hasiswi. Muruti chii? Uzongona zvakutonga izitika mune zvamuri kuziva nemuri mwenyu. Zvamuri kufunga kuti munhu akauya anofumura. Imi kana vanoti already muntu utaura kuti inyange pamuntu ugara nemuri mwenyu hapasi penyu ndi pasi kunambuya. wasekunambuya wane nzvimbo yawo Penyu pasi pamuri. Isusu tati imi dambudziko renyu rekuti muri kuti imi vanhu vafana kuuya pamba ndini asi mukakwanisa kuenda kun'anga makakwanisa kuenda apo handiti purpose yekuenda panga iri kana munoziva kuti zvekuti zvin'anga nechiyama muda unyikidza vanhu aiwa takaremedza zvemusha saka hamuna kuremedza muchabosi kana muri zvamaudza kuti muite kana apa hamuna kunongedzwa kuti mukicheni menyu mune chinhu kana pamapenyu pane chinhu handiti munhu auya ati ndoda kugadzira zviripo zvekuita kuti mwana ari kurwara aite right mhepo dzemunetsa musha dziite sei dzizorore imi moti haturi pandifani patopinda ndimutone mwana zvokurwara Anorapirwa kupi? saka taurakuti mwana wenyu Udakwenda kwa baba mkuru nemwana wenyu anorapirwa. ndikaitangaririkotaura pfungwa dzangu takatofunga kuti tiri kufunga isusu takatofunga pfungwa idzo makamataura chakamberi pano dzekuti makamati imimi kana muda kuti dambudziko renyu ripere endai kumatumba saka ndikotatifungira kuti Inyaya yakomuredi. Matumba inyaya yakomuredi. tanga isusu pfungwa dzedu dzaifunga kuti zvimweni dzenguva tikaisa komuredi pasi isusu zvichabva zvabuda zvese kuona zvakaitika maringe nekurwara kwemwana asi komuredi adini achemberi Matauriro achasabu. Achafamba nzvimbo 3. Zvinzi nyaya yakomuredi. Haini kurwara kwemwana. Ameno kandakakanisa kuti. Saka nyaya yemwana is separate. Ende mwana anorapirwa pamba paanogara. chimwe chendandida kutaura chekuti ndiwitiniso izvozvo zvandaita kuti mwana iti ndinisheku ndo zvaanongotaura izvozvo zvekuramba mishonga waizviramba futi wakabva kumba kwangu aichimhanya mwana handisi kuti ndirikumurambira kuti asikurwara pamwana wangu ndakanatabhuguru akabva tikabva taenda naye kuababa mumini awapo haukuba mumini andisikuwaona papai akabva aenda ikoko asvika mumba mamaiguru wangu inini maiguru wangu wasisiri baba mukuru wangu wasisiri unogara achimbotiza kubva kuma kwangu achienda kwababa mukuru ko saka wakasvika achibati inini pano handisi kubva ndasvika pamba pangu ndo pandinokuda pano ndo pandinogara inini nemukomana unotibatsira ndo ndakaita kuti ngatibatsirane wakomana mwana uyu abude muno patogara wako munhando angagari pamba pepa papana mutoonyaya kuti mwana anoita sei akatiza kubva kumakuinyu achienda pamba wosvika kuti ndo pandogara wakati ndo pamba pangu mandibvisa uko ndosalubva ndo pamba pake saka sei anga chiti ndopinda pangu
kwazi inini ndiri mwana wemuno, ndiri mwana mukuru wemuno. Ndimwe here ndiye here mukomana mukuru yemumba imo. Ndiye. Saka muti aiwa ndikuedza kutsanangura. Ndinoda kuedza kuti ndikubatsire kuti zvamutaura kunyaya yatine hazvibatsiri because kana zvisiri in agreement nezvi what is supposed to be on the ground hazvine nenyaya yedu hazvitibatsiri. Mundi asiri yese yechito ndefacebook. Aiwa isusu turutaura takamire. Shepton mwana wameguru wangu. Saka iyanga kuti ndini Shepton ndiri pano ndauya mumba mangu. Mvura iri pamoto ndikati dzoka wageze kumba zvikanzi mvura yaiswa pamoto yatoiswa nehanzvadzi yangu achibva ataura hanzvadzi yake iri kuhara ndiyo ndisira mvura yekuti ndigeze. Saka zvinototitenderedzawo musoro asi baba Chinyani wacho naiwo wakati zvomauya kuno tichakugadzirira zviro zvenyu zvese zvichadini zvichakunakirai muchazozviona kuti zvichakunakirai. Saka isu tatiri kufungidzira pfungwa dzekuti dzimweni dzenguva zvino uyu akagadzirwa kuti zviite izvi zvemumusha zvinobva zvagona kugadziriswa. Saka kana zvisingaiti tinenge takuzwa kwamuri changamiri unodiwa chakapamba kuti ini ndatika munhu it's your problem. ndati munhu ngapinde mushando Maramba. tema ati apinde ini ndochidima aiwa zvekuenda zvekumatumba ndokwatatuaa imimi muda kundibvisa pamba penyu muchindisa musango ini ndinoda pamba penyu muona nyaya muta muda kundibvisa imi kundisa musango ini ndikuda pamba penyu asi mundi ndazinokubatsira ndinokubatsira isei nyaya yekumatumba munozwa wakomana wanoita zveexhumation andika wari kumatumba wanoita zveexhumation andika wachiteedzera zvawanofanira kunga wachiita family inoaprocha motaura area motaura chii they go there woita mainvestigations woita sei zvese woverify pane munhu atoripo anonzi chief exhumer chief exhumer yeye ndiye anotosvika wohaka mweya wemufi wotaura naye wobva watizva kuti mwana panapa ndinhingi ndakadai soso wochera woita zvese zvemabhonzo zviya nechii zvese wotakura wouya naye munhu iyeye anditi imi mamunei ipapo hapana chenyu kutaura zita renyu nekwakapinda munhu chete but inini ndikuti nyaya yenyu imimi haisi yekumatumba mwana ari kuhwara nyaya yenyu iri kuzi kuti mwana aite right toda kuuya pamusha tibvise zvakuda kubvisa pamusha inini ndikuti why can't you give them the chance yekuti wauye muone kuti wakauya pamusha wakabvisa mwana unopora then kana mwana asina kupora we start from there. We close that page and go toona kuti takudhira nenyaya yani manje yacharisi takuchiti handei kukungwi kwamureva tinotore comrade wouya akararapo comrade toona kuti zvapera here kana zvisakapera let's look for the next toita zvese yes not kuti mimi muri vati ichi ngatiite asi ichi no inini chandoda chete guys iyi nyaya yasida kuti mumborwe kana kuti serious inoda kungotedzere zvinhu wanotushi zvataura itedzere zvinhu izvo wanotushi zvatopera kana muda imunga you can verify this from another person anditi uyu makatowirirana naye akatara kuya kumusha anditi imimi itai kuti apinde mumusha anditi aite zvakataura kuti ndodii zvinobatsire then kana zvabatsira kazvadii anditi panoti murambe muri kuti handipindi ndakazomboenda hazvina kushanda aiwa chinhu chese chine nguva yacho please ngatisadzore kumashure ndodangotaurawo pamusoro penyaya yese kakungotenderera kakuitika kamambo isusu sevana zvakutotibohwa because pamwe pacho vana baba havasi kunyatsogona kutaurana zvamutaura zvekuti kufamba pairi kana patatu ngavataura vana baba wakatongofamba vese pekutanga vakatanga kufamba pekutanga vakaudzwa zvavakaudzwa vakati ngativherifyei futi tiende pechipiri vakaenda futi pechipiri vakanovherifya same story kangobuda vakavherifya futi vakaenda pechitatu ivo vana baba vanozviziva kuti pawakaenda pese pari 3 vakangodzoka vakazoda kuzama kugara pasi kuti vachiitii kuna baba vane mwana ari kurwara wacho ndivo ngavachitange kusimudza musoro kuchiti tichidaidze here munhu mumusha ndo pakangosvika vanhu kuti vanhu vabva vangoti muridzi wemwana wacho haasi kunyatsosimudza musoro saka isusu toitawo sei
Saka vanhu wakazoona nyaya yatoya kunoku vanhu vakabva vatofarira because vakazviziva kuti at least nyaya iya pamwe ichachitanga kusimudzikawo kuti musoro because ivo vanenge vakuityanana kutaurana kuti uyu ndiye akazodai uyu ndiye akazodai. Saka payakasvika apa varongozama kutenderera hawo but vabereki vane mwana akurwara ndo wakuita kunga futi wakuita kakuzvishwinya kudai so kuti vati vana vedu vari kuti kwanzi ipapapa vana vavo vacho ivavo vanawo mabiological children avo hapana kana one anotombobatana nefamily vanhu vese vari willing kuti mbuya vauye mumusha vagadzirise zvinhu zvemumusha zvinhu zvigadzirwe but pavana vavo tichitozama kucommunicata sevana vakagadzira family group revana isusu tichitozama kuti vana titaurirane tiite macontributions akanzi nambuya ari kudiwa vana vavo they don't even say anything havasi tombori mawhatsapp group iwayo zvokuti isusu totozama kusha kuti isusu kutodawo kuti mumusha ugadzirwe because zvikazo zvinhu izvi zvikaramba zvakadaro toziva kuti zvichangoramba zvichisara futi isusu sevana. Saka ani muri kuona kuti nhau iripo iyi mambo yamuri kuona iri kungotendererwa chero kwasabhuku aminuti ipapapo 3-4 days ago wakabva kwasabhuku ndokwakataurwa nyaya yekuti ivo wacho vaine vemwana wakurwara wacho ndo vari kuti isusu toda kutanga taita zvashoko totanga taita zvacomrade but mhuri yese iri willing kuti ngatipinzei mbuya mumusha mbuya vagadzirise zvinhu zvakakanganisirwa ende hapana kana munhu ane dambudziko nekuti mbuya wauya wagadzirise zvinhu zvemumusha. Saka andinokuona kumatumba kwamuri kutaura mambo wabvunze wana baba wacho ndofunga vari kutotyawo kutaura but isusu sevana tochingati hakuroita kahubhitambichana because vana baba vanenge vakanyarira kuti titowanenge vari kutya here kumatumba kwese vakaenda vese vavana baba vakaenda kupi kwese kunofanira kuenda kwawaida kufambira zvacomrade kwakatoendwa. Saka isusu kwacomrade takati ngakumbomirwe sekutaura kwakaita mbuya panzako kuti comrade varipo asi comrade takumbowaisa pasaiti. Saka nhau iyi mambo iyi aipindi mukazama kutibatsirawo kuti mbuya vauye mumusha vagadzirise zvinhu zvida kugadziriswa zvacomrade zvobva zvazoitwa hazvo kana munhu ichida zvobva zvazongoitwa hazvo comrade vogadziriswa wenda unotorwa zvakanaka. Saka conflict iri apa mambo ezvizvi family yacho wana wacho so wakazama kufonerwa ipapapa kunzi tida kuita macontributions efamily uyo akati linda hakunamata zvamanzwa mambo wacho wada kuzama kutaura hakuna kana mwana anenge arikuwa kunobatirana nemhuri yese pamwe chete vamwana vese vari willing kuita zvese vavo chete ivo vavo chete hatizivi kuti vakuzviziva here hatizivi kuti tiri kuita kuti isi ukaone zvatinoneseka tiri kuti mbuya ngavangouya vagadzire mushando. Saka ndo patori nenyaya yacho apa mama vana baba kwese vakafamba kuna kwausinaufamba kwese uko pamusoro wemama kunenge nonzi waisikani kunenge mwana nana baba ndoda kutanga nenyaya yekuti nyaya yataurwa chekutanga chakataurwa tanga yamagadzirisa kusvika kwakaita musha mozoenda kuna komure. Chechipiri chandazonyanya kusimukira pano ndazwa mama wangu akutaura kuti ndini ndega ndasara ndisite ndakasara tiri pamusha ipapapo wakunyeka mai kuru wakashaya asi pane wana wakasara wari pamusha ipapa. Inini ndakapiwa stendi pakatama baba ndakapiwa stendi pamusha ipapa but ndakazodhisaidha tatadza kuwirirana nababa paine zvakaitika handingazvitsananguranga ndikati inini ndakubva pamusha apa ndivazvozi mukadzi wangu akitaura kuti kana zvakadai inini handigoni kuti ndiwate pamusha uyu. Saka nditori neumwe musha wandakatotaura nasabhuku watakatowirirana nasabhuku avari apa wakutozviziva kuti ndakataura kuti inini ndakubva pamusha apa ndakuenda kuwaka uku idzi dzimba dziripo idzi tichazofunga kuti toita sei nadzo ndizvo zvandati ndisimuke ndichikutaurira. Alright, so I think that tells the woman should. It means I'm not going to Sabam as an side what as an right side what again we are what is your daughters then from there to the total name queen of ma total common of matum what to achieve one to then we move from there. Mbuya ngawe mumusha. Yes. Una zvinopera. Musikadi manoramba achirwara ake. Inini handine decision of saying that kudhara tawaimiri munhu because paumba pange pababa. Saka ndinekukoma kuda kana madecide imi wana baba wacho kuti munhu ari kuuya that's it. Mungana ni the father ndiye baba. Saka yeye baba wacho ora baba ari ngauya hawo. Taura baba. Okay.
inini Zita. nezwe Mbuya uyere mumusha. mati Mbuya uyere mumusha. Bambo Nesbit. inini ndini bwepa msoro peu pa Edward Mose yutaurwa yese ili mumushameri andidi izeri mumushameri ndakamutaurira mari mwezuro nditaura kuti if you don't go there inini ndinoendere ndageza maoko muri kuona nguo idzi ndakapfeka ndauna mata angu chete asi ndiri kuuya kuno just because of this case wana vakati chema uyu patakauya isusu wanavo vakanga vari wazhinji vasikana ava nevakomana andidi wari kusupika wana musha wepatadya waputsika nepamusana pekuti maoko akasvipa emunhu ari mukati memusha uye munin'ina wangu wekubuda naye Mbuya chingotaura chiri kuti mbuya Mbuya auye. ngauye agadzire musha ndizvotirikuita ndizvo ari kuramba nemukadzi wake Sanesi baba madau. wati azi baba zvawataura nomutaura saka Mutawo chiyonga wauya ndokuya pamba baba. Ini wakuti moko wakasvika. Iye mai wacho wakona kutaura ndakabatei. Maturi kuye. Ndikona kutaura wakangoti iye ndizvi ndikozi ndakabata moko nokuko ndakaromba. Ayo ndare. Ndizvene. izwai bambo munhu ari kuya rini Takapanana date yekuti by 31 January. January 31 January Takati by 31 January munhu wese mari yese inofana kunge yatoungana tobva tatibuya pawemu. saka chiita izvo 31 January mbuya uyu Unopinda paaruda mbuya. Pese paaruda. Pese. guys pane imwe January pane imwe